Right, muri yeZimbabwe kusakana kwatwita zvekare pano paHatirare 263 panobanda kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe or turn on that notification bell. Muri yeZimbabwe first update yandakubatira update iyo yemudzimai uyo abuda achitaura kuti tinodya nyama yevanhu panhamo. Right, muri yeZimbabwe nchakusei mchiona video pedza ona video zvazvo unofika comment section. Video iri rakatwa ranga riri short. Chakusei mchiona video taura unofika comment section kuti ichokwadi here kana kuti manyepo. Chakusei mchiona video pedza ona video skip that video ndoti ndine imwe update futi yemunhu anongoerekana foni yake yafonwa nechipoko. Even foni yakadzima nitota on foni yoringa ko yotopinda. That one first update. Isusu tinodya nyama yevanhu panhamo. Ende tinotoida iri fresh. Andifambe ndiri 1 takawanda. Mutori chigroup. Ehe. Alright. Saka zvatunoita tunotoita majana kutoti kukafiwa tinotoziva kuti kunofanira kusvika kwaningi. Tofanira kutoenda hapana rufuro tisingaendi. Alright. Ehe. Imi mune murume ere? Ndine murume. Murume unoziva ndo zvamunoita? Hazvizivi. Ende atombofanira kuzviziva, afanira kuzviziva. Alright. Saka zvadaro isusu tinongoita zvinhu zvedu panongofiwa tikasvika panhamo tinongoitawo sevamwe vachemawo nevamwe tikaona mukana totoita zvinhu zvedu kana yangu yekuti tijikita kuti kuita zvekudya nyama. Last update iyo yeko inongoerekana yapinda. Even foni yakadzima, waratisa foni isina moto inongoerekana foni yabaka. Nyika yashata. Zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvawanda. Mashila. Ndakasangana nemukomana uyu kwaMutangabira 2025 musi wa1 January. Tasangana takachinjana manhamba nzwa iroro. Chibva tatanga kutaura tese January yese tingori mafriends. Chibva tadzotanga kudanana musi wa 16 February 2025. Tichidanana kudaro aitouya kuzondiona kwaGeorge musi wa Saturday yega yega paanenge ari off. Achiuya aitodzinga bhazi rinenge tobva kumarondera kana ndichimukwidza paGeorge netomukwidza mota dzinoenda kumarondera achienda kumba kwawo. Nditoti patinodanana ndikamuti ndikuda chakati aitonditidza pakaita birthday rangu akatonditumira mari yekuti ndikwanise kutenga zvinhu zvandiri kuda pabirthday rangu. Then gore rinori 2026 muna February ndibva ndati achibvaisa musikana pastatus. Aisa musikana bva ndamubvunza kuti ko musikana uyu ndeupi handimuzive. Zvikanzozvo ndorambidzwa here kuisa vanhu pastatus pangu. Ndibva ndati alright bo chiita zvevanhu wako pastatus pako. Chibva tarambana. Muna March achibva azondifonera chibva tadzokererana muna March. Tanga kudanana Saturday patikadzokererana iri Monday. Saturday semunhu angajaira kuti Saturday yega yega tinoita tinoonana nouya kwaGeorge kunozondiona. Ndibva ndamufonera uya undionewo achibva ati handichakwanise kuzokuona face to face. Ndibva ndamubvunza kuti sikosei zvikanzi pane zviri kuitika. Bva ndati zvinengei zvikanzi nechingozviwa kuti pane zviri kuitika chete. Ndibva ndasiyana nazvo ndikafunga kuti pamwe munhu haasi kudaita asida kuzondiona. Yaimwe Saturday ndibva ndamubvunza kuti ko nhasi zvikanzi handichakwanise kuzokuona nekuti pane zviri kuitika. Pane zviri kuitika zvinengei haana kutaura futi. Ndibva ndati alright iripo. Vandaenda kwatete wangu ndibva ndawaudza tete onai zvekutaura munhu ari kuti hachakwanise kuzondiona face to face. Zvikanzi natete apedza kureva kuti chii chimbofamba unzwe kuti zviri kuitika zvacho ndezvipi. Ndibva ndaenda kumaprofita kwandikaenda ndibva ndanobvunza zvikanzi hapana chatiri kumboona pamwe munhu ari kungoita sei ari kungokuchikidzira hako. Ndichidzoka kumaprofita akabva ndifonera kuma12 yeusiku. Afona kuma12 kudaro ndibva ndamuti kokutanga rimwe uchitanga kufona kuma12 auzvizivi here kuti ndiri pamba pe1 ndiri pabasa. Achibva ati rako ndo nguva yandakwanisa kuita kutaura newe inoya ndikwanisa kuti ndinge ndichitaura newe. Ndati koneiwa kuti hanzi wakukwanisa kutaura neni kuma12 dzega dzega isu tombotaura chero nguva. Zvikanzi pane zviri kuitika. Ndibva ndati uchanditsikidzira kuti pane zviri kuitika zvinengei. Wakaroora here? Zvikanzi aiwa handina. Wakafa here? Aiwa handina.
ndibva ndati saka chii, zvikanzi pane zviri kuitika. Vanati ko Saturday chiuya uzondiona, zvikanzi handikwanisi, ndikutaura wani kuti handichakwanise kunyazokuona face to face, asi tinongokwanisa kutaura pese pafoni chete tichingodanana kudaro. Ndibva ndati tichidanana pafoni chete ndichakwanise kukuona here, zvikanzi ndibva ndati ko waiti uchandiroora, ko unondiroora sei sechakwanise kundiona, zvikanzi ipapo ndichapagadzirisa. Vonati ndichapagadzirisa sei, zvikanzi chingoziva kuti ndichapagadzirisa chete, uye chingogara uchiziva kuti pane zviri kuitika, nguva dzandichakwanisa kunge ndichitaura newe 4 chete. Ndichibva ndati alright. Mangwana acho ndichibva ndadzipa foni ndichiti sezvo pamba panga pauya vaenzi, saka ndingakwanise kunge ndichidaira foni kuma-12 dzeusiku. Ndibva ndadzima foni yangu, dzakutoti 5 minutes to 12 ndibva ndanzwa foni yangu ichizvibatidza ega. Ndibva ndatovhunduka kuti foni yangu kuzvibatidza yega kutanga rini. Ndichitongoti 12 ndibva ndanzwa foni yako rini. Ndadaira ndati ko watanga futi nhasi pane vaenzi tozotaura mangwana, zvikanzi ndakangonzwa kuti uri sei. Ndati handiri right, zvikanzi unomboziva here kuti ndiri kutadza kuzorora nekukufunga. Ndikati kutadza kuzorora, zvikanzi ndandati rara hako ndiri mupenyu, zvikanzi ukuti kuzorora kwekurare. Ndikati zvikanzi kukanzwa kunzi ndafa nhasi unoita sei. Ndati unenge wambofanira, zvikanzi munhu anongofawo nguva inongokwana. Ndinorwadziwa ndongochemawo, zvikanzi alright iripo, achibva kata. Saka anga kungoramba achingofona kuma-12 kwei. Ini ndibva ndafamba futi, ndibva ndanobvunzira, zvikanzi hapana chatikuona. Iye achibva ndifonera kuma-12 akati munhu wangu kufamba hako ungafamba but hapana chaunowana kana kubata pamusoro pangu. Ndibva ndamubvunza kuti konei, zvikanzi hapana but ndingokuudza hangu kuti nyange ukafamba, nyange ukapinda pasi pemvura uchitsvaga zvinhu nepamusoro pangu haumbofi wakazvibata. Saka ndati saka ini nangu handichakwanise kuti kuramba ndichidanana newe nekuti handichazive kuti uri mupenyu here kana kuti uri munhu akafa. Zvikanzi munhu akafa anombokufonera here. Saka ndati handichazivewo, zvikanzi munhu akafa hafoni, munhu akafa haoneke masitati. Ndibva ndati ko iwewe sei ndofona kuma-12 dzeusiku, zvikanzi ndonguva dzandokwanisa kubata foni. Ndati ko masitati ese ndiri busy. Ndati alright, ko sei nhamba dzako dzisisiri paWhatsApp, zvikanzi ndakachinja foni ndanika mbudzi. Ndati wanika mbudzi, zvikanzi ndamubvunza kuti sei ndikaedza kukufonera inini hadziiti, zvikanzi inenge yakadzima nendiri busy. Ndati ungave busy kusvika pamudzima foni here, ko ndingada kukuudza emergency, zvikanzi unondiudza pandofona inini. Saka apa pamanje ngatizive kuti nyaya yakundinetsa ndiri ndichitaurawo paredhiyo ndiwane kubatsirika kuti munhu mupenyu here kana kuti akafa, nekuti handichamuzwisise kuti munhu angandiudza kuti achakwanise kundiona face to face, nekuti hanzi ndikasaga nezvake handikwanise kuzviwana. Ko pamaudza Bhozho kuti akakupai zvinhu zviviri zvokuti musarudze kudanana naye kwenguva yakareba yamapiwa kana kuti motora mvura iri mumiviri menyu moishandisa, ichokwadi here? Ndakamubvunza last month muna May, ndichimuudza kuti ndichakwanise kudanana newe, ndopaakabva nditi unenge wakusarudza zvinhu zviviri, kuramba uchidanana neni zve5 years kusvika ndapedza shungu, kana kuti uchanwa mvura yemuviri wako zve3 days wobva waregedza kundinzwa nezvangu kana kundiona mulife mako mese, hauzombofa wakanzwa nezvangu kana kumbondiona. Ndibva ndati as long uri mupenyu ndinotonzwa nezvako chete, kana kutozongokuona togona kana kungodhumana kana kumbari kana mutown. Zvikanzi chingoziva kuti ndati ukamwa weti yako zve3 days hauchandione futi zveupenyu hwako hwese. Saka imimi makasarudza chii pazvinhu zviviri izvozvo? Ndo handisati ndasarudza, ndopandiri kutya kuti ndingaite sei. Saka last night kana kuti usiku hwadarika 12 o'clock akafona here? Papa ane 2 days asina kufona. Ava ne 2 days asina kufona?
pamuri kuenda muchitsvaga rubatsiro zviri kunzi kudini? Vari kuti hapana chatiri kuona. Muri kuti mukomana uyu maisangana naye every Saturday chete. Why aioneka Saturday muchimubvunza? Aiti hanzi ndopane ndiri off kubasa. Makambonzwa here kuti anoshanda basa kupi? Anambobvira ambonditaurira kuti anoshanda kubasa kupi. Ataindiudza kuti anoshandira mumarondera mutauni. Okay. Kumusha achiti anobva kupi? Aiti kumusha ndinobva kumarondera, kuri kumusha kunonzi kuIgava. Okay, Igava uko. Ndokwaita nzi ndinobva ikoko, but izvi zvanzi ndogara mutauni kuitira kubasa. Hapana here hama kana shamwari yake yamakamboonana nayo, yamakambotaura nayo? Kana handina. Okay, musi wamasangana musi wa 1 January 2025 manga muchitei? Wangori mufaro wenyuye. Imi manga munani? Ini ndandinenga munina kangu kadiki kanga ndinako. Iye anga nani? Iye angari ega. Okay, pamaka tuchinjana mafoni chii chakaitika ipapo? Atikatochinjana mafoni namba, batoti ninda kwenda akazoenda kumba kwao musi wa 1 pakapera mafaro because takaenda mafaro musi wa 31 December. Achizopera musi wa 1 ndo patikachinjana manamba. Makuseni takudzokera kumba. Okay. Chibva tazotanga kutaura musi wa 2 achindibvunzawo unogara kupi, ndichimubvunza uyo unogara kupi, chimutsanangurira unonzani, sene mundiani, akatondiudza unobva kupi, ndopakandiudza ndobva kuIgava, kumarondera ndokumusha, asi izvo zvinogara mutauni mumarondera kuitira kubasa. Okay, Baba Isabel. Saka imimi muri kutsvaga rubatsiro rwei naisisi vedu? Ekuti kana pane ane muzivawo kana kuti hama yakewo andibatewo ndiwakwanise kuziva kuti munhu mupenyu here kana niwane kuziva kuti sei anditi ndikwanise kumwa mvura yemumwiri mangu kana kuti 5 years dzekuti apedze shungu. Ende nekutadza kuzorora kwaari kundiudza kuti handisi kuzorora ndekupi. Imimi makadya kana kuti makashandisa zvinhu zvakawanda sei zvakakupai pamwe ndo zviri kumurwadza? Aindinotipa musoro, mari yekuti nyange ndingamuzoda kupinda mutauni, aindipa kunditengera hembe.